na baba tochibasa kuna maoko na mai sampuru ande pamwe chete pamdzeni ayadani mkomana yakutaka saka wakaita nguwa chingozvinzwa tikazvitsvisa tikazvina kuti panenge pane nyaya tikatora mukomana tikamubvunzurudza tikambomuyanira kuti zvauri kuita izvi zvakamunaka mwana apedza chikoro akapedza chikoro siya mwana rese aende kuchikoro mukomana uyu nemabereki vakaita akuvhura kuti wachamutorawo vachimubvunzawo anzvizisisa saka shungu rino ndokwandakazoona ana zvadzangu dzakumbudza kuti mwana uyu tiyeni zvatikuona zvisiri right anenge nechirwere saka tikuona magariro ari kuita saka tamubvunza ati zva ndakadani mukomana uyopaneti saka pakuti tamubvunza mukomana hando dzangu kuti ndizvo zvatikuita ndinokuti wakapindurana zvinenge zvekuti akadayira musikana wawo achibvunzirwa wakadayira tikati alright saka inetse nyaya yacho rekaitose chimunhu tambotaura naye ngatifambise nyaya dzaitona kuti dzinonzwisisika dzikunzigara kupi munakumenika kutuma goma kanaenda kuroe goma nomza wako unogoingogenyewe 19 uyorusia 15 yatuma yasumodara bhozi nomweri wanakumana wakari yo ngumani wayo we singawanabere hauna mkono Vale sauti. Wewe vipi? Au unaweka? Any person who marries a child shall be guilty of an offense in terms of this writing, and shall be liable to a penalty of 2 cattle, and that penalty shall be paid within 1 month from the date of judgment.
Any person who serves as a minor of any child marriage shall be liable to a fine of 1 keto and 1 goat, which shall be paid within a period not exceeding 1 month. Any person who facilitates child marriage upon his or her child or hears of the act of child marriage and fails to take action about it shall be guilty of an offense and shall be liable to a fine of 2 cattle. This cattle shall be paid within a period not exceeding 2 months. Every village head, village chairperson, community leader that gets a report of a child marriage and fails to report to the head of the chief shall be liable to a fine not exceeding 2 cattle. This cattle shall be paid within a period not exceeding 2 weeks. This offense will also attract the dismissal of the village head or village chairperson. Any person who engages in sexual relationship within a prohibited degree shall be guilty of an offense. This offense shall attract a fine of 1 cattle and 1 goat, which shall be paid within a period of 3 months. Every parent has a duty to take care or maintain his or her child. The failure to do so shall be rendered as neglecting the child. This is an offense under this chiefdom that shall attract a fine of 1 cattle and 1 goat, which must be paid within a period not exceeding 1 month. Sexual abuse or violation of the rights of children with disabilities is an offense and attracts a fine of 6 cattle, which must be paid within a period not exceeding 1 month. Disability. Any offender charged in the above categories unable to pay due to poverty will be employed in paid labor commensurate to the preferred charge. Okay. We're going to go. Function. Form 3. Unajua maana? Ndio maana ni kama busha mdogo hizo. Potrebbe magari ma il dia di magari hai tu buona ya che no era sicuramente male hai tu buona per fare il polo non da pure che non era mi mangia su la signora signora buona sera la signora usuale specific date tangu kumaliza. Okay. Ila chifa waya. Bwana sababu na dai basi. Sasa ndio